Mangwanani akanaka kunemi vana veBethel Assemblies Church. Vari muno muZimbabwe nemi muri kunze kwenyika. Ndichibatanidza nemi mose makanditeerera mangwanani ano. Ini ndinoitwa Pastor Nyengeterai Charema. Ndinoshumira ndiri muBethel Assemblies inotungamirirwa naBishop Timothy Charema. Mangwanani ano izuva rakanaka kwandiri. Inofara zvikuru kugara ndichishumira kumadzimai zvikuru sei. Zuva ranhasi ndichashumira zvekare ndakananga kumadzimai, asi kana paina baba varipo, mukomana kana musikana uripo, hapana chakaipa kuti ugaririre shumiro iyoyi, nokuda kwekuti uchawana zvauchawana zvichakubatsirawo pazuva ramangwana mukurarama kwako. Nguva zhinji pandinoshumira kumadzimai, chatingati china kana imwe nguva kumisangano, pane dzidziso zhinji dzatinozopedza takufunga kuti dai vana baba vari pano zvimwe taionesana, dai vana vedu vari pano zvimwe vaibatsirikana. Nokudaro zvinganzi ndezvamadzimai, asi zvinogona kubata ushe kumunhu wese. Nokudaro Mwari ngavatibatsire mangwanani ano. Ndisati ndapinda mushoko randichashumira pazuva ranhasi kana kudzidziso yangu, ndichaverenga shoko kubva kuna Mark chapter 5. Mark chapter 5. Ndichaverenga verse ya 21 ndikozodarikira mamwe ndoverenga 25 kusvikira pa 34. Ndine mamwe mavhesi andichaverengazve, Mwari achitibatsira. Mark chapter 5 verse 21 inoti iyo, Jesu akati ayambukirazve mhiri negwa, vanhu vazhinji vakaunganira kwaari. 25 yoti, zvino mumwe mukadzi waiva nokurwara kwokubuda ropa makore ane 12 wakanga aoneswa nhamo nen'anga zhinji, apedza zvose zvaanga ainazvo, asina kana kutombobatsirwa, asi zvanga zvitonyanyisa. Wakati anzwa zvaJesu, akauya pakati pavanhu vazhinji vaiva mashure, akabata nguo yake, nokuti wakati, kana ndikabata nguo yake bedzi ndichaponeswa. Pakarepo tsime reropa rake rakapwa. Akanzwa pamuviri wake kuti waporeswa pakurwara kwake. Pakarepo Jesu akati, achiziva mukati make kuti simba rakabuda kwaari, simba rakabuda kwaari, akatendeuka pakati pavanhu vazhinji akati, ndianiko wandibata wabata nguo dzangu? Vadzidzi vake vakati kwaari, munoona vanhu vazhinji vari kukumanikidzai, asi mungati seiko ndiani wandibata? Zvino akaringa-ringa kuti aone kana waita izvozvo kune waita izvozvo. Mukadzi akatya akadedera, achiziva zvaanga aitirwa, akauya ndokuzviwisira pamberi pake, ndokumuudza zviro kwazvo zvose zvakanga zvaitika. Akati kwaari, mukunda, kutenda kwako kwakuponesa, enda hako norugare uporese pakurwara kwako. Ndichaverenga zvekare kuna Luke chapter 8, ndoverenga verse 40 ndodarikira mamwe. Ndichaverenga zvekare anotevera kubva pa 43. 40 inoti,
Zvino Jesu akati adzoka kana kuti achidzoka, vazhinji vakamugamuchira nokuti vose vakanga vakamumirira. 43. Ipapo mumwe mukadzi waiva nokurwara kwokubuda ropa makore ane 12 wakanga apedzera pan'anga zvose zvaaifanira kurarama nazvo, asingaporesi kunyange nen'anga imwe zvayo. Akauya mashure make akabata mupendero wenguo yake, pakarepo kubuda kweropa rake kukaguma. Jesu akati, ndianiko wandibata? Zvino vose vakati vachiramba. Petro akati, tenzi, vanhu vazhinji vanokumanikidzai nokukutsikirirai. Asi Jesu akati, mumwe wandibata nokuti ndanzwa kuti simba rabuda kwandiri. Zvino mukadzi wakati achiona kuti haana kuvanzika, akauya achidedera, akazviwisira pasi pamberi pake, akamuudza pamberi pake, akamuudza zvose kuti wakanga amubata nemhaka yei. Asi akati kwaari, mukunda, kutenda kwako kwakuporesa, enda hako norugare. Amen. Mangwanani ano tinotenda nokuverenga kwandaita shoko raMwari, ndizvo zvandichashumira kubva mushoko iri. Shumiro yangu yamangwanani ano ndaiti tumidza kuti inini pakugarira. While waiting. Pane zvinhu zvinofanira kuzikanwa nemunhu pakugarira. Pakugarira pane dambudziko kana kuti pane nyaya. Pane zvinhu zvinofanira kuzikanwa nemunhu zvakawanda, asi zvishoma zvacho ndeizvi. Munhu kana achigarira chimwe chinhu anofanira kugarira kuziva nzvimbo yokugarira. Chechipiri, anofanira kuziva waakagarira, nokuti kana ukasaziva wawakagarira, chokwadi unogona kuudza nhamo dzese dzako kumunhu asinei uye asina kana mhinduro nezvaunenge wamuudza. Saka hazvibatsiri. Nokudaro zvinokosha kuziva wawakagarira. Chinotevera, ziva zvawakagarira, nokuti kune vazhinji vanogara panzvimbo asi vasingazivi zvavakagarira. Vanenge vakatarisira zvinhu zviri off point panzvimbo yavanenge vakagarira isingawanikwi zvavakagarira. Saka ziva zvawakagarira zvinowanikwa panzvimbo iyoyo yawakagarira, uye zivawo wawakagarira. Mwari ngavatibatsire mangwanani ano. Nyaya yekugarira ndataura kuti ine dambudziko. Ndoda kutanga nokupa muenzaniso wemuchato. Muchato, kune vaviri vanenge varonga kuchata, musikana nemukomana kana kuti mukadzi nemurume. Varonga kuchata, vanodaidzira muchato wavo nezuva romuchato wavo. Poita vanhu vakaungana, vanoungana vachiunganira muchato iwoyo. Vazhinji vachiungana vanenge vaine tariro yokuda kuona vari kuchata kana kuti vakaronga kuti vachate. Mukuungana ikoko pane nguva yekunzi mwenga wakuuya kana kuti vachati vakuuya. Unozoona kuti pavanhu vakaungana ipapo pane vanhu vane pfungwa dzakasiyana siyana, pane vanhu vane maonero akasiyana siyana maererano nechimiro chiripo, pane vanhu vanenge vaine mafungiro akasiyana siyana maererano nechimiro chiripo, pane vanhu vane zvido kana kuti zvishuwo zvakasiyana pamusoro pemuchato iwoyo, asi vauya kumuchato wavakadaidzwa nevaridzi vomuchato. Nokudaro ndo zvandataura kuti pakugarira. Ndichipa musoro wenyaya ndataura uye ndavimba kuti pane dambudziko riripo ringaita kuti kana tichipedzisa nyaya yanhasi zvimwe zvingakubatsira kuti
kana wakagarira chii chawakagarira, unoziva here zvawakagarira. Panosvika mwenga mumwe unenge akagarira muchauda kuona kuti anosvika nemota dzakadini, anenge achiburuka mota yakadini. Pane mumwe unenge angouyawo kuti ndoda kuonawo kuti wakapfeka gauni rakaita sei. Mumwe anongouyawo achiti hesari yake ndoda kuona kuti zvakamira sei. Mumwe agouya achitiwo aine pfungwa yekuti ndoda kuona kuti wakanaka sei mukadzi wakarohwa nomukomana iyeuya. Pfungwa dzakasiyana siyana. Pagoitawo mumwe kana kuti vamwe vanototaura kuti ndoda kuona kuti vakafitana here mukadzi nemurume kana kuti mukomana nemusikana vari kuchata ivava, vakafitana here, vakamechana here. Idambudziko riripo pavanhu iroro rokumechanisa vanhu, kufitanisa vanhu. Asi kufitanisa vanhu ndekwaJehovha, ndekwaJehovha. Nokuti anotaura nerimwe zuva kuna Genesis achitaura pamusoro paAdamu akati ndichamuitira mubatsiri wakamufanira, ndichamuitira mubatsiri wakamukwanira. Zvanga zvisingareve kufita panyama, zvanga zvisingareve kufita pamuviri, kureba kana kupfupika, asi zvaiva mumuna Jehovha kuti kufita kwacho kwakamira sei. Nokudaro Jehovha ndiye anoziva kufitana kwevanhu vari kuda kuroorana. Asi iwo unoenda kumuchato uchida kundofitanisa, kundomechanisa vaviri vari kuchata. Mwari ngavakubatsire uzire basa raJehovha kuna Jehovha. Ndiwo vainoziva kuti vanhu vanomechanisa sei. Ini nababa charema mukuroorana kwatakaita, magariro atakaitawo Mwari vaitozviziva kuti tisu takamechana, tisu takafitana. Ndikakutaurirai nyaya yezuva romuchato wedu kuti ndakanga takapfeka kamini chaiko, kamini dress kandakapfeka, ndisina kana crown, ndisina kana bouquet kana maruva amunoti maruva mazuva ano, ndakanga ndisina. Saka kana pamuchato iwoyo wedu tiri vaviri, kana paine wakanga auya achida kuona zvemagauni wakarasika, kana paine akanga achida kuona zvecrown wakarasika, vakatoenda vachibayiwa nokuseka kunzwa mbabvu kunge achaenda kuhospitari kuti kamini kanga kakapfekwa. Asi zvakanga zvichibatsira pamuchato wedu tiri vaviri zvanga zviri zvokuti izvo Mwari vakaona kuti takafanirana, takakodzerana, tisu takafitana. Nokuti nyaya yacho ndiyoyo yokuti iyo nanhasi tiri tose, asi ndakanga ndakapfeka kamini kako, kufanira kwakaonekwa naMwari. Ndinovatenda Mwari. Gore rinorava rechi49 tiri tose pamuchato wedu kana kuti mumereji yedu rechi49. Hazvirevi kuti baba charema vari perfect uye hazvirevi kuti ini ndiri perfect, asi Mwari vakaona kufanira kwedu nokufitana kwedu pauviri hwedu. Saka harisi basa romunhu, ibasa raMwari. Iko zvino ndikakupa baba charema kuti umeenda navo semurume wako, unovadzosa manheru nokuti vakakwanirana neni kwete newe. Ukapiwawo ini kuti uendese mudzimai wako, mangwana makuseni unonidzosa nokuti handisiri perfect, asi baba charema vakakwanirana neni nokusava perfect kwangu. Saka Mwari ngavatibatsire pakugarira. Pane dambudziko tingagona kugarira zvinhu zvisina basa, zvinhu zvisina maturo, asi tinofanira kutsvaka kuti takagarirei, kuziva kuti takagarirei, kuziva kuti wandakagarira ndiani. Pataverenga pari kutaura Jesu wanga achigara muKapenaumu, asi nguva zhinji wanga achibuda achiyambuka achienda kunoparidza, achienda kunobatsira vanhu vakanga vachida kuporeswa, vakanga vachida kuraramiswa. Waita mabasa makuru, sokuverenga kwatinoita mushoko raMwari, waita mabasa makuru. Nokudaro mabasa makuru aita iwayo ainzikwa kumativi ose nokunyika dzakapoteredza kuti kune munhu ari kuita mabasa makuru akadaro, kune munhu ari kuporesa, kune munhu ari kunamatira vanhu, kune munhu ari kumutsa vakafa, zvaizikanwa. Saka panguva iyi unonzi wanga ari kuGerasa, ndokwaanga ari.
Saka apa unenge wanga kudzoka. Tinonzwa kuti wanga kudzoka achibva kuGerasi achidzoka kuKaperenaume. Apo paanga akagarirwa nevanhu vakawanda. Ndipo paivawo nomukadzi iyeyo. Zvinonzi paakangodzakaigwa, vanhu vazhinji vakamukomba, vakamumhanyira, vakamuunganira. Asi pakuungana kwacho panonzi paiva nemukadzi waiva nokurwara kwekubuda ropa kwemakore akawanda. Zvanzi mukadzi uyu wakamhanyawo akaenda pakanga paungana vanhu, asi wakaona pazara, nokuti munhu wakanga akagara kucho kwakewo semunhu wanga aine dambudziko rake achingofunga nezvake. Wakawana pazara Jesu asati achatoonekwa ari mukati. Zvino nenyaya iyoyi tinonyatsoona kuti kurinda chokwadi kunokosha, kuti uzive kuti wakarindei. Mukadzi uyu wakaona pawanda vanhu, asi haana kuenda, haana kubva, wakangoti nini, zvandafambira ndichazviita chete, haana kubva. Mumakereke chokwadi tirimo takagaririra, tinonamata, takagaririra kuuya kwaJesu. Pane zvakawanda zvatinosangana nazvo, pane zvakawanda zvatinoona. Mukugarira imomo munoda kuti tive nomwoyo murefu, tive nomwoyo wakachena, tive nomwoyo wokuona nokuziva zvachose kuti wandakagarira achauya chete, nokuti mukadzi uyu haana kuenda, wakamirira kunyangwezvo anga aona kuti munhu wandinoda waunganirwa uye handichakwanisi kumuona, asi wakashingaira akamira. Chokutanga mukadzi uyu unonzi wanga asina peace mukati momwoyo wake, wanga asina peace, wanga asina rugare mukati meupenyu hwake. Chaita kuti ashayiwe rugare, unonzi wakarwara, sokuverenga kwataita, wakarwara kwemakore akawanda, 10 remakore nemaviri. Haisi nguva yokutamba nayo kuti munhu anzi unorwara kwenguva yakadaro. Enda achirwara zvekubuda ropa. Kumadzimai ndinovimba kuti munoziva zvandiri kutaura uye munozvinzwisisa zvandiri kutaura, kuti haisi nyaya yakanaka uye haisi nyaya inofadza, haisi nyaya iri nyore, nokuti mazuva 2 chaiwo kana 3 unenge usingachatodi zviri kuitika, chimiro chaunenge uinacho. Chifungai kuti mazuva 2, vhiki rose, mwedzi wose, makore ose 12 munhu ari muchimiro chakadaro. Mukadzi uyu wanga asisina rugare, wanga asisina rugare. Chechipiri, unonzi wanga apedza mari dzose kun'anga achirapa, achiedza n'anga dzakasiyana siyana, vanonzi vana godobori, vana chii, vamwe vachitouyawo, wakambonzwa here kuneyo kuti, wakambonzwa here kuneyo kuti, achienda nezvose zvaanga ainazvo kusvikira zvapera zvaifanira kumuraramisa, midziyo chii zvose, kunyangwe mari, unonzi wanga asisina. Saka kana munhu asisina chokubata, panenge pasina rugare zvachose, panenge pasina rugare zvachose. Zvinonzi mukadzi uyu wanga agumbuka nokuda kweupenyu hwake, kugumbuka nokuda kweupenyu hwake. Munoziva, munhu kana washayiwa chekuraramira, usisina tariro, unonzwa kuti dai zvangu ndapfuura panyika ino, handioni chokugarira. Ini ndakatombosvikirwa nomumwe mudzimai achinyatsotaura kuti ndatambura nezvakati, asi chandangoti ndikuzivisei mama ndechokuti icho ndafunga kuti ndizvipfuudze. Ndikati haiwa, ndakamubatsira nenzira dzandakamubatsira nadzo. Ndo zvinooneka pamudzimai uyu. Ndinoda kutotenda kumudzimai uyu nokuti haana kusvika panguva iyoyo yokuti azvipfuudze, asi wakaramba achiedza paakakwanisa napo nenzira dzaakakwanisa napo. Unonzi wanga anetseka, aedza, akungogara ega, asisina ukama nevamwe vanhu, asinga achafari kugara pane vamwe vanhu.
Pane zvimiro zvinowanikwa zvakadaro mukati meupenyu hwemunhu, mukati meupenyu hwemudzimai, kunyange vana baba vandataura, kunyange vakomana nevasikana. Pane zvimiro zvinogona kusvikira zvakadaro zvokuti unoshayiwa kana shamwari, unoshayiwa kana mufaro, unoshayiwa kana rugare. Appetite chaiyo unoishaya, asi unongonzwa kungofunga nezvedambudziko rako. Ndo chimiro changa chino mudzimai uyu, wanga asina rugare. Pane nguva yaakanzwawo nezvaJesu kuti pano munhu anoporesa, pano munhu anoporesa. Zvanzi paakanzwawo nezvaJesu akazoziva kutiwo ari kuuya rini, ari kudzoka rini. Hanzi wakaendawo, ndo paakaenda akandosvika akamugaririrawo. Hanzi wakati mumwoyo make, wakati mumwoyo make, kana akamboporesawo vamwe, neni ndofunga ndinganoporawo. Kana akambodzikinurawo vamwe, ndofunga neni ndingadzikinurwawo. Regerai ndiende, zvimwe Mwari vangandibatsira. Munhu uyu anogonawo kundiporesa, anonzi Jesu. Hanzi wakataura mumwoyo make, nechirungu kuti she encouraged herself. Wakazviencourage, wakazvitaurira mumwoyo make, kuzvikurudzira kuti regerai ndiende, regerai ndiende. Anyway, nyaya yokuzvikurudzira iyoyi, kune vamwe vanoita upenyu hwekupushwa nevamwe vanhu, upenyu hwekusundwa nevamwe vanhu. Dai maita zvokuti, dai madai, kunyange mukereke chaimo, unotoona vamwe vachitopushwa, tiimbirei kana, tiimbi, zvamunogona, itei zvokuti kana, itei zvokuti, kupushwa nevamwe vanhu. Asi ndinoona kuti mukadzi uyu anonzi wakazvitaurira, akazvikurudzira, ega kugara pasi ari mumba make, akati regerai ndiende. Ndikangoenda ndinotondosvika ndongobata chete mupendero, ndikangobata mupendero wenguo yake ndinopora chete. Hanzi waizvitaurira ari mumba make. Hama dzangu, vana mai, pane nguva zhinji dzatinokurudzirana kana kuti dzataikurudzirana. Tichikurudzirana tiri kuchina, tichikurudzirana tiri kumisangano, tichikurudzirana kunyange tiri kuchechi. Asi nguva dzatiri kurarama dzino haisisiri nguva yokuti tichakona kusangana. Hatichakwanisi kusangana kana misangano takatopedzisira paane nguva kuti tisangane semadzimai tibatsirane tiriko. Pamusangano unonzwa kukurudzirwa. Vamwe unotonzwa achitotaura ipapo kuti kana nyangwe Jesu akadzoka izvozvi, tiri pano pamusangano, tinoenda tichimhanya. Nokuti wakurudzirwa nevamwe, uri kukurudzirwa nevamwe. Zvino iyi nguva yokuti mumwe nomumwe ari kumba kwake, mumwe nomumwe ari mumba make, unokurudzirwa nani kana ukamirira kupushwa, ukamirira kukurudzirwa, ukamirira kusaidzirwa. Mwari ngavakubatsire kunyange uri mukati meimba yako. Pane zvinhu zvakawanda zvinoda kuitwa mumba. Kana ukamirira kukurudzirwa, mumba munogara makadaro. Hakuna achabva kumba kwake kuya kuzotichaira mumba, nokuti hakuna achagona kushanyira mumwe. Hakuna achagona kuti bikira vana izvi nezvizvi, hakuna achagona kushanyira mumwe. Saka zvaunenge uinazvo pakakupoteredza, ndo zvaunotodzidza kushandisa izvozvo, kuti Mwari ndibatsirei ndigone kushandisa zvakandipoteredza izvozvi. Mukadzi uyu wakashandisa pfungwa dzakanga dzichiripo, kunyange akanga achirwara zvakaomarara, asi wakashandisa pfungwa dzake akati ndichaenda chete, ndichaenda chete. Her own method, her own recipe. Recipe yake hakuna kwanga ayongonzwa kuti ukabata mpendero unopora iwe, ukandobata mpendero ukangobata nguo ya Jesu unopora. Hakuna pazvakanga zvakambonyorwa, hakuna zvaka zvakambotaurwa, asi iye akati aiwa ndikangodai. Recipe yake oga ndo zvasara. Kana tikamirira vamwe vanhu, imwe nguva tinogona kupererwa, tikaparara, tisingagoni kushandisa zviri patiri. Mwari ngavatibatsire, Mwari ngavatiwanire nyasha. Zvoda munhu anokwanisa kushandisa pfungwa kuti ndodini pano, ndochiitei pano, ndochidini pano. Uyu wakaenda panogarirawo vamwe akandogarira, asi akashandisa pfungwa dzaakashandisa kusvikira aita zvaakanga achivimbisa, zvaakanga ataura nomwoyo wake. Unonzi wakapinda,
hanzi akakwanisa kuenda kundotsvaka kundopinda kuti akwanise kubata mpendero wenguo yake yaJesu, sezvo anga zvizvo zvaakanga ataura mukati memwoyo wake. Wakakwanisa kusvika. Panga paine vanhu vakawanda, asi wakakwanisa kusvika. Wakamanikidzira kusvika. Wanga atangirwa kuungana nevamwe vanhu kukomba, asi wakakwanisa kutukutira akasvika. Zvoreva kuti zvemazuva ano zvandiri kutaura zvava zvokutotukutira, zvava zvokutoshingaira, zvava zvokutoshereketera. Hapana chichiri nyore mukunamata kwedu, hapana chichiri nyore kunyange mukurarama kwedu, hapana chichiri nyore kunyange mukugara kwedu. Zvose zvangova zvokuvavarira, zvava zvokuvavarira. Asi mukuvavarira imomo ukati Mwari ndibatsirei, chokwadi une paunosvika, une zvaunowana, une batsiro yaunowana. Saka madzimai, ngatiregerei kungogara, ngatiregerei kungoona fanika zvinhu zvisingagoneki. Zvinhu zvinogoneka kana wazvipira. Mudzimai wakazvipira. Zvanzi pane zvinhu zvakanga zvakamira pamberi pake mudzimai. Pane zvakanga zvakamira mberi kwake zvaifanira kumurambidza kana kuti kumudzivisa kuti awane kuporeswa kwaakaitwa. Kana chiverenga mushoko raMwari, vanhu vekare, madzimai anga asingabvumidzwe nechimiro changa chino mudzimai wanga asingabvumidzwe kuti aende pakati pevanhu vevarume. Asi iye wakashingaira nokuti kwainzi munhu unenge akasviba, mukadzi unenge akasviba. Asi iye wakangotora zviviri, courage yomunashe, akati ndichaenda chete nokuti ndine zvandinovavarira. Wakaenda aine chimiro chakadaro akabudirira. Anonzi iye akapinda nemukati mevanhu kundobata mupendero, kureva kuti pane kutokotama kwaaita zvokuti waigona kana kutowisirwa pasi akakuvara akaita sei, asi zvakaita kuti abudirire aende. Kana uine chinhu chaunoda, kunyange zvooma sei, zvinogona kubudirira nokuti shungu dzako dzinokuita kuti uwane mazano okuzviita. Anonzi akabudirira. Pakanga pane zvikonzerezo zviviri. Chekutanga wanga asingafaniri kumira kana kuti kuswedera padhuze nevarume nechimiro chaanga ari. Chechipiri, vanhu vakanga vawanda zvekuti wanga asingakwanisi kana kuti apinde mukati mevanhu, asi wakashingirira. Chechitatu ndechekuti icho chaigona kumukanganisa, ndechekuti icho wanga ava nemakore akawanda. Aigona kuverenga makore ake kuti 12 nemakore. Pane zvichaitika here? Munoti pane zvichanaka here? Asi haana kutarisa makore ake. Chaakanga akananga ndechekuti Mwari vamubatsire. Zvaakanga akananga ndezvokuti Mwari vamubatsire. Iye Jesu Kristu akamubatsira. Jesu Kristu akanzwa bata kwaakaita mupendero wenguo yake. Hanzi amubata kudaro. Jesu Kristu wakanzwa kupera simba mumuviri wake. Abatwa, wakanzwa kupera simba mumuviri wake. Unonzi wakaringa akati aiwa, ndiani wandibata nokuti ndanzwa simba rabuda mukati momuviri wangu. Ndiani wandibata ndanzwa simba rabuda mukati momuviri wangu. Hanzi vadzidzi vake vakapindura. Simon Peter akapindura. Hanzi akati iko aiwa, unogona kumanikidza kwakaita vanhu vari kukumanikidzai. Vamwe vanotokutsikirirai, vanhu vakawanda vanokutsikirirai. Zvino mungagoti seiko ndiani wandibata? Hei, tinogara takaimba rwero kuti ndiani wandibata simba rangu rabuda. Vamwe vedu tinonakidzwa nechuni, vamwe vedu tinonakidzwa nemagita achiridzwa uko, vamwe vedu totonakidzwa tichitamba tichijaivha. Hapana chakaipa mune zvose izvozvo, asi ngatifungisise tichiona kuti zvatiri kuimba zvine dzidziso here mukati. Ndiyo dzidziso iri pano. Ndiani wandibata?
Zvanzi vadzidzi vakataura vakati makatsikirirwa nevanhu vakawanda hazvingaite kuti pano munhu wani wamunganzwa. Hei. Iye akaramba achitaura akati aiwa pana andibata zvinonzi wakazotendeuka akatarisa akatsvaka. Paanga achitarisa mukati mevanhu zvinonzi mukadzi akazviona akatya akadedera ndokubva atya kudaro unonzi wakamhanya kwakutomhanyira kuenda pamakumbo aJesu. Pane zvimwe zvezvinhu zvokuti zvinouya mukati meupenyu hwedu totya tovhunduka tonzwa kudedera asi mukutiza tototiza tichienda kure naJesu. Ndikutenda mudzimai wakaramba achingoswedera pana Jesu, wakaramba achingoswedera pana Jesu nokuti kunzeuko hakuna chiripo, kunzeuko hakuna batsiro iriko. Hanzi awira pamakumbo patsoka dzaJesu wakataura ndokutsanangura zvese zvaakanga avinga. Ndataura kuti ziva zvaunoda ugozivawo munhu wawavinga. Ndipo wakanyatsoziva akati aiwa vanhu vakawanda havo asi wandavinga ndiye. Vese vanga vakapfekawo vanhu vese tinongoziva vanga vakapfeka magauni vanga vakadini kudhara asi wakaziva gauni rokubata gauni romunhu wanga afambira iye Jesu Kristu. Zvikanzi aiwa mukunda kutenda kwako kwakuporesa enda zvako norugare. Chandinoda kubudisa ipapa pfungwa yandinoda kubudisa apa pakubata kwomukadzi uyu mupendero wenguo yaJesu nekutsikirirwa kwaJesu nevanhu. Mukutsikirira mune simba rakawanda, mukutsikirirwa mune simba rakawanda rokuti Jesu waifana kutofenda arimo mukati, waifana kana kutofa arimo mukati. Tinonzwa vamwe vanonzi vafa vari kubhora vazotsikirirana, vari kudii vazotsikirirana akafa, asi Jesu haana kuurawa naizvozvo. Hapana zvaakanzwa mukutsikirirwa nomumanikidzwa kwaanga akaitwa nevanhu. Hapana zvaakanzwa. Waitsikirirwa asi hapana zvaakanzwa, but pakabatwa mupendero yenguo pane zvaakanzwa. Nokudaro chashandiswa nomudzimai uyu kutenda, rutendo rwashandiswa nomudzimai uyu ndo rwakaita kuti husvike kunyangwe nomunyama nomumweya nemumuviri waJesu kuti simba rake ribude, simba rake ribude. Zvamwari hazvidi hasha, zvamwari hazvidi chisimba, zvokunamata hazvidi simba rako, hazvidi mari yako, hazvidi chii, nokuti uyu mukadzi uyu akangonosvikobata nokutenda, wakashandisa kutenda ndo kwakabata mupendero wenguo yaJesu kusvikira aporeswa. Hei, Mwari ngavatibatsire, Mwari ngavatiwanise nyasha tigone kushandisa rutendo rwuri mukati meupenyu hwedu, rutendo rwuri mumwoyo yedu, nokuti rutendo ndo runoita chete kuti tiwane kana kuti tirarame mararamiro atinofunga kuti dai Mwari vatiwanira nyasha, dai Mwari vatiwanira nyasha. Ndinotenda zvekare kuti mudzimai uyu wakakwanisa kuziva kuti arambe akamirira, akarambe achingopinda kuti atsvake Jesu. Haana kuti chero munhu wandawana, nokuti kana ukasaziva zvawavinga nemunhu wawavinga sezvandambotaura, unorasikirwa nezvawafambira, unorasikirwa kana kuri kuda kuporeswa, unorasikirwa nekuporeswa. Nekuti kuporeswa kwomudzimai uyu kwakuchingova muna Jesu chete, kwete muvanhu vakanga vakaungana, kwaiva muna Jesu chete. Vadzidzi vaivapo vanga vasinei, vasingatombomuzivi mukadzi yeyu, vanga vasingatombozivi kunyangwe dambudziko rake, havana kutombokwanisa kana kumubatsira. Pane nguva, hama dzangu, iyo yokuti matambudziko edu zvinotinetsa mukati meupenyu hwedu hazvina unokwanisa kutidzikinura. Angava murume wako, ungava mudzimai wako, hama yako, sekuru wako, ndiani wako, hapana anokwanisa kuzvidzikinura kunze kwaJesu chete. Ndo zvakazikanwa nomudzimai uyu kusvikira atukutire aende kundobata. Saka Mwari ngavakubatsire mangwanani ano unyatsoziva kuti aiwa Mwari ndiye oga anokwanisa kukubatsira, anokwanisa kukuponesa padambudziko rako. Paakabvunza Jesu kuti ndiani wandibata, hazvinei kuti wanga asingazivi.
nokuti Jesu anoziva zviri pasi kunyange pegungwa, anoziva kunyange zviri mubako, anoziva kunyange zviri mumwoyo mako. Akanga achitoziva kuti mukadzi uyu ndiye azviita, asi waibvunza. Nyaya yokubvunza inogona kuwanikwa pana Romans chapter 10 verse 10. And with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Saka chaingodikanwa ndechokungoti azivise mukadzi uyu kuti kutenda kwake kwakamuporesa. Akozivisa zvekare mukadzi uyu kuti kupupura kwaakaita, nokuti unonzi paakandofutsika pamakumbo aJesu wakataura zvese zvaakanga aringa nezvaiitika kwemakore ose apo, asi wakaporeswa ipapo. Saka waida kuti mukadzi uyu azive kuti kupupura kwaakaita kwakaita kuti awanewo kuporeswa nokuponeswa kwaakaita. Saka zvinokosha kuti tinyatsoziva kuti kuporeswa kwedu kuri pana Jesu, kuporesa kwedu kuri muna Mwari, kudzikinurwa kwedu kuri muna Mwari. Mukadzi uyu anonzi uzwa kunzi paakaporeswa, haana kunzi mukadzi enda hako norugare, wakanzi mukunda enda hako norugare, mukunda enda hako norugare. Kureva kuti zvose zvaanga aita mukadzi uyu kubva zuva rekutanga achironga kuti regai ndinosangana naJesu, zvakaita kuti aumbe ukama hwaaizova nahwo even naJesu wacho, nokuti wanga atova mukunda pachinako chomumwe mukadzi. Ndiri kuti inini ngatirege kungofamba nokurarama tichingova vakadzi vari uko, mumwe mukadzi. Ngatiumbe ukama hwakanaka pamberi paMwari, zvigotiwanira nyasha pamberi paMwari. Wanga ava mukunda. Mukuverenga kwandakaita zita romukunda uwo anga achinzi Veronica, ndokuverenga kwandakaita. Veronica wakabva panzvimbo iyi yaanga akagarira Jesu, awana zvaanoda, nokuti unewo chinhu 1 chaanga akananga. Saka pakugarira, hama dzangu, pakugarira pane dambudziko rokuti kunyange vakakupoteredza, ndataura kuti vanenge vaine pfungwa dzavo, vamwe vanotobudisa zvavanenge vachifunga pamwoyo pavo, zvoita kuti imwe nguva udzokere mumashure, upere simba, udzokere, urege kuwana chawanga wafambira. Asi shingirira, ndiri kuti ngatishingirirei chimiro chiriko panguva ino munyika ino, chimiro chingaita kuti icho chidzokere mumashure, tipere simba rokumirira, tipere kunyange simba rokunamata, kunyange kuti tiite chimwe chinhu. Imwe nguva tinenge tisina tariro, tangotarisa nokumirira kufa. Asi Mwari ngavatibatsire kuti tigone kuziva kuti watakagarira mupenyu, watakarindira mupenyu, uye unogona kuita chimwe chinhu mukati meupenyu hwedu, zvisinei kuti nyika yapererwa, asi watakagarira ane chokuita. Kana angosvika chete zvatinakira. Bvuma nokuda kweupenyu hwako. Taura mwoyo mako mangwanani ano, taura mwoyo mako mangwanani ano kuti ndikangoenda chete pana Jesu zvandinakira, ndikaenda chete ndikangomubata ndikamuwana chete zvandiitira, mereji yangu yandinakira, upenyu hwangu hwandinakira, mhuri yangu yakurarama zvakanaka, kuporeswa ndatoporeswa, zvose zvatondinakira, ndava norugare mukati meupenyu hwangu, nokuti ndo pazvinowanikwa, hazviwanikwi munyika. Mwari ngavakuitirei zvakanaka, vakuwanirei nyasha mangwanani ano. Amen. Regai ndinamate. Muzita raBaba neromwanakomana neromweya mutsvene, ndinoda kutendai mangwanani ano. Shoko mataura Ishe wamasimba ose tarinzwa Baba, saka tiri pano kukugarirai imi Ishe wekururama. Takasimudzira meso edu kwamuri, nokuti taona nyika kuti haina zvainazvo, nyika yapererwa. Kwamuri ndiko chete kune mhinduro. David akazvitaura akati, ndichasimudzira meso angu kumakomo. Akazvibvunza akati, kubatsirwa kwangu kunobvepi?
akazvipindura zvekare akati kunobva kunemi Jehovha makaita kudenga nepasi. Inguva Ishe wamasimba yokuti munhu nemunhu pari azvitaurire mumwoyo make achiona zvakamukwanira, zvakamufanira uye zvakamunakira kubudikidza neupenyu hwomweya nohwenyama. Tibatsirei Baba, tibatsirei Mwari. Pano paonekwa kuti taakutofanira kuita maresipi edu, mamethodi edu ekuti tingararama sei zvinhu zvakamira nechimiro chakadai. Tibatsirei Mwari wamasimba ose, tipeiwo mazano Ishe wamasimba, tipeiwo Ishe wokururama, kushinga munzvimbo nemunyika nemuzvimiro zvakadai. Tikana muchidzoka muwane tiri panzvimbo, muwane tiri panzvimbo Ishe wamasimba ose, nokuti ndozvamakatarisira, ndozvamakatarisira, sezvo tisati tawana zvatinoda. Mwari tibatsirei. Zuva ranhasi tinoritenda, shoko ranhasi tinoritenda. Kudziwai henyu, batsirai madzimai, batsirai vana baba, batsirai mumwe nemumwe anzwa shoko iri. Ishe wamasimba ose kuti aiwa Mwari tibatsirei. Muzita raJesu ndanamata. Amen.